Mashoko aripo ari kutenderera padandemutande ari kutaridza kuti zvinhu zuva nezuva zviri kuramba zvichiipa, sezvo pari kutaurika kuti Themba Muliswa uyo akazivisa mazuva adarika kuburikidza nechipoko kuti ari kurondwa nemilitary intelligence, asi pakava nekupomedzera mhosva mudzimai wavice president Chiwenga, mai Miniatoba Chiwenga Paloi, avo vanoshandira kuchikamu chemauto kumilitary intelligence, kuti ndivo vari kutuma vakomana ivavava kuti vange vachironda Themba Muliswa. Zvaiita sekuti akaundi yakatumira mashoko aya pa X yaiita sekunge iri kuyambira Themba Muliswa kuti achenjere mukufamba kwake, nekuti mashoko akataura ekushoropodza vice president kuti vaisafanirwa kunge vachipikisa kuincorporation yakuda kwashetagirei mucentral committee, uyezve kuti vaisafanirwa kuuya nedhosaya rairatidza mabirirwo ari kuitwa ZANU-PF mari kuburikidza nakuda kwashetagirei. Saizvozvi pari kutaurika kuti Themba Muliswa abuda achimhanya sekatsuro chaiko sezvo ashanyirwa nema-unusual visitors kumba kwake. Izvo zvabva zvaratidza mamiriro ari kuita zvinhu muzuva nezuva munyika yeZimbabwe. Ali Naka anova mutapi wenhau ari kuSouth Africa, achirarama ari kuSouth Africa asi chiri chizvarwa chenyika yeZimbabwe, azivisa maererano nenyaya yatiri kutaura nezvayo kuti Themba Muliswa ane vanhu vamushanyira apo vanga vaine chinangwa chekuda kunzwisisa nyaya dzake dzaari kutaura padandemutande, dzaari kuti hadzina kunge dzakafamba zvakanaka. Vakomana vanga vachida kunzwa kuti iye anoti zvaifanirwa kufambiswa sei, zvaifanirwa kutaurwa nenzira ipi. Ipo munyika zvizvarwa zviri kutaura kuti nyika iri kubirwa, nyika iri kutambura, vanhu vari kufa muzvipatara, asi tiri kuona isusu mazakatira nemazakatira emari ari kuendeswa muruoko rwevanhu vashomanana, vanhu vari kudhoneta dzimotokari vachitadza kuprioritiza zvipatara. Nyaya yemaambulenzi yakanzi yaendeswa kuzvipatara akanga ari matandanyadzi nekuda kwekuti vaiziva kuti kana pakadhonetwa mari nemotokari kumacherepesenzi ebato reZANU-PF vanhu vaizotaura. Saka ma10 ambulenzi akazowedzera kusvika pa30, nekuti chigananda chakazotaura icho kuti chava kuwedzera mamwe 20 mushure meheated argument naFadzai Mahere, chikazoti chava kuwedzera mamwe maambulenzi 20, asi chinangwa changa chiri chekuita sekuti veruzhinji vabatwe kumeso kuti pane zviri kuitika, pane zviri kuitwa nehurumende zvekuvandudza zvipatara zvemunyika, asi chinangwa chiripo chiri chekuda kuzadzisa zvishuviro zva2030. Ndiwo mashoko aripo mhuri yeZimbabwe. Takanangana naThemba Muliswa uyo ari kunzi amhanya bara rakaipa nhasi, apo ashanyirwa nevanhu vasiri kuzivikanwa kuti vabva kupi, asi pane fungidziro ndeyekuti vakomana vemilitary intelligence.